Nelson Chamisa pane mashoko auya akataura aiwa avari kupa hope kuna vagari vemunyika yeZimbabwe. Mashoko ataura achiti aiwa Zimbabwe vanhu sezvamuri kuona zviripo pacurrent situation, don't rely on that, something massive is coming. Saibe namashoko abuda achitaugwa naNelson Chamisa. Today is a weekend, is a Sabbath day. Anouya achisimbisa aiwa masupporters ake ndokuti bosubscribe olike otina on the bell icon. Auya zvine panchi Nelson Chamisa aposta a picture of Zimbabwe onyora achiti a done deal for Zimbabwe. In what is coming, Zimbabwe is being remembered and saved. God will fulfill his promises in the land of the living and the now, and all shall see it and testify. Our God is a covenant keeper, way maker, and promise deliver. Be of good cheer, Zimbabwe. Deuteronomy 7:9, Psalm 145:13, 21. Blessed Sabbath, a new dawn, achite God is in it. Ari kuyachipa hope macitizens achiti aiwa munogona kuona zvinhu zviri pacurrent situation zvakamira kudai zvinoratidza kuti aiwa Nelson Chamisa hana kana door, hana kana move, hapasina kana loophole yekuti angabuda makalokerwa. Asi panapo ari kuyachipa masupporters ake hope zvinzi aiwa God is a way, God is a promise keeper. Toona kuti mutungamiri wemain opposition anyanya kuda zvechechi vamwe vanombomuti ngaiti zvekuparidza, asi toona kuti aramba achiinstilla hope. Taona kuti vanhu maaspirations avo ava based kuna Nelson Chamisa achiti is the only one achafulfilla maaspirations edu. Tiudzei mafungiro enyu muri kudii pamusoro pemessage yamasirwa naNelson Chamisa. Ine comment section medu musangano subscribe kulike chinotina on the bell icon.